Vatezvara vaenimo zvitsa voramba kuchengeta vana vazvitsa. Hazvanzi vana vanoba ivavo, apa hama dzazvitsa dziri kuramba kutambira vana vacho. Kusangana kwatinoita zvakare pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Tichiti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks, ndiyo mukana wekubaya button rakanzi subscribe kuitira patinoposta nhau dzinenge dzichiitika unova uri wekutanga nekusangana nenews dzatinenge taisa pano paHarare Networks. Zuva ranhasi takabata nhau yaenimo zvitsa, apo vatezvara vake vanova baba vemukadzi wake ane vana vazvitsa votsanangura vachiti havachade kugara nevana vaenimo zvitsa. Ukuwo hama dzekwazvitsa dziri kubudawo dzichirasirana kuti hatichadewo kugara nevana ava. Zvaita kuti veruzhinji vagotiwo chii chiri kuitika, sezvo mukoma wazvitsa obudisawo mashoko achiti akatishoresa semhuri. Ngatinzwei baba vemudzimai waenimo zvitsa vachitaura zvizhinji maererano nevana ava. Awo ndo mashoko makukuta andakadzidza mushure mekunge ndataura nehama dzekazvitsva. Handina muono wakanaka pamusoro pekurarama kwemhuri idzodzi. Zvakutondipa inini kuti ndifunge kuti havana ivo havafaniri kutomboenda kumhuri yekwazvitsva zvakare, nokuda kwokuti mashoko anga ari kutaurwa nevanhu vekwazvitsva. Ukanzwa munhu aitaura kuti vana ivavo vanogona kutongorambwa kuti hadzisi hama dzekwazvitsva, zvine muono kwandiri kuona kuti vana ivavo havana munhu unogona kunovagamushira. Nyaya iyi yosiririsa ruzhinji shure mekunge kubva mumashoko ehama dzekwazvitsa pamwe chete nemukadzi wazvitsa vobudikira vachitaura pamusoro pazvitsa. Kubva pakasungwa zvitsa, veruzhinji vaingoziva mukoma wekwazvitsa, vaisaziva mukadzi wake kwaakarorera. Apo baba vemukadzi wazvitsa vanova atezvara vazvitsa votsanangura vachiti zvitsa uyu ndaisamuziva, ndakatozomuziva pamufananidzo mushure mekunge asungirwa mhosva dzake idzo dzaari kugarira mujeri kwemakore anokwana kuita 89 ayo akasungirwa mushure mekunge auraya vanhu vazhinji. Zvitsa uyu mukutsanangurwa kwake naatezvara uri kunzi akapa pamuviri mwana wababa ava, ende baba ava vari kutsanangura vachiti vana vazvitsa variko kumba kwangu, kubva pakakurira mumba mangu havana kumubvira vamboenda kumba kwavo kunova kwazvitsa uku. Ende tiri kuona kuti baba ava votaura zvizhinji vachiti vana ava zvavanoita zvimwe unotozoshamisika kuti zvinhu zviri kuitwa nemwana here, sezvo vari kunzi kuba vanoba, kurova vamwe vana vanorova, havasi vekutosiya panzvimbo pane vamwe vana unotofunga kuti vanogona kukuparira zvausingafungire. Ende baba ava vari kuti inini pfungwa dzangu ndiri kuda kuti vaende kuhama dzavo, asi hama dzekwazvitsa mukoma wekwazvitsawo ari kubudawo achitaura achiti inini handichakwanisi kuchengeta vana vazvitsa, sezvo zvitsa akatiparira mhosva isingapere, nekuda kwekuti zvitsa uyu nguva inoyi tikatenderera tikafamba nzvimbo dzakasiyana-siyana tiri kungonongedzwa kunzi avo vekwazvitsa. So nhau iyi yasumudzwa muruzhinji rwenyika yeZimbabwe mushure mekunge baba vatezvara vazvitsa pamwe chete naenimo zvitsa ex-wife achiti iye zvitsa uyu makore akapiwa ari mujeri, inini vana ndichavachengeta nei. And also baba ava vachitaura vachiti ndiri kumbobatwa nepfungwa yekuda kuti vana ava ndivasiye vadzokere kumusha kwavo, asi ndinozobatwa nepfungwa yababa kubereka kuti ndikavasiya vanoenda kunochengetwa nani kumusha kwavo. So vamwewo vakomenda pamusoro pechiitiko ichi vachitaura vachiti ngavapiwe mai Mnangagwa. Vamwewo vakati there are kids they are talking about, isn't there a better way of solving this issue? And also vamwewo vakataurawo pamusoro pechiitiko ichi vakati imi vanhu ngozi yekwazvitsa sekuru ava havaigone here, regai vaende kumusha kwavo. Grade 5 inoba kudaro pane nyaya. So pari kutsanangura kunzi vana ava vachitori vadiki zvakanyanya, asi kuita ruoko kwavo kwanyanya. Ende baba ava vari kuchema-chema kuti handichazvikwanise kuti ndozvifambisa sei.
vamwe vakati ngavaende kujeri kuna baba vavo, vamwe vakati simply the mother should come and get their children. Ndiye anoziva kwaaive akaroorwa, avasiya ega mbune. Ndo vazhinji vari kutaurawo pamusoro pechiitiko icho vachiti amai ndavagare nevana vavo, ndavasaremedze baba vavo, vachiti vachengete vana vazvitsa. So mukukakaretsana kwevana uku tiri kuona kuti nhau iyi yekwazvitsa inhau inonyanya kubata mwoyo, nekuda kwekuti zvitsa akapara mhosva yekuti ruzhinji ruchiri kuitaurawo pamusoro pechiitiko ichi. Asi mukadzi wekwazvitsa zvanzi nemukadzi wayenemozvitsa, dai zvitsa vamutonga mutongo wekutongerwa kutofa chaiko, achiti I regret kuroorwa mumusha umu, achichema achiti zvakaparwa nazvitsa hazvicharipike. Ndo mashoko emukadzi uyu. Ende mifananidzo yake vazhinji vakasangana nayo, mukadzi uyu achichema zvinopisa tsitsi nekuda kwenhau iyi, achiti iye zvakaitirwa nazvitsa izvi hazvitambirike. Endo uko hama dzekwazvitsa dziri kuti vana hatidi kuvachengeta nekuda kwekuti vari kuwanikwa vari pazvinhu sezvaingoitwa nababa vavo. So vari kutya kuti tikavachengeta vanogona kungodzokera zvakaitwa nababa vavo vachiteera nzira iyoyo. Ndidzo nhau dzatava tikabata. Munoti chii maererano nenhau iyi? Veruzhinji voti zvinhu izvi zvaakutoda kuti semhuri vagare pasi vasazviunze kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe, vachimbotaurawo vari sefemili vokwanisa kuripawo pavanokwanisa kumhuri dzakaparirwa mhosva. Ndidzo nhau dzatava tikabata pano pachannel yenyu yeHarare Networks, patinobata nhau dzakasiyana-siyana tichiita kuti mugokwanisa kuziva zvinenge zvichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Ndikutenda nekutsigira Harare Networks.